Ahora es inscriba. Aiwa, taura chete kuti chikoma lokadza. Wanzwere shamani. Handiri chikomba chemukadzi wangu. Chichenu uishi chako saizi mkwasha chichako kama wakukandira wako mkwasha wako ane chimina makatiza kwamambo nyamaropa vaisire mbudzi nacho takafanana nyamaropa nabushu takafanana ito tinowirirana zvisingaiti anozviziva sitozviziva anozviziva nai kana musi wakwasi masabhuku akakuti ichi usazoreva bushu nokuti ndongokubata saisareve wanyamaropa kuenda kuita zvisizvo naanyamaropa ndinongokutongai zvino chetezvo vaisire mbudzi nacho dzinokubhadharwa wasitawabuda nhasi $40 pambuzi ndoti mwe mambo wangu azive kuti nini handimuregereri kana marudaidzwa mune mambo nyamaropa munoenda muchimhanya nyamaropa anondifuna kuti bushu kuno kuti ndine nyaya yani yako yandiri kubata semabatira ndina nyaya dzani amuna kuenda zva 5 ani 9 guru amaenda darwa manyamaropa hauna kwanisa kuya kurevu vadaidzwa namama vaisirei hapana akakura musoro kupfuura dareka dare ndinondokura musoro kwauri naidzodzo dzazimwe nyaya dzakakosha kupfuura ilendo here dare ramambo rine basa chema mutongo tidzikise chema mutongo tidzikise mudzikise mudzimiri dzaanyamaropa $40 pambudzi mbiri endai kumatare kunotongwa nyaya dziperi mombe yechimina tinoda ichifamba mombe yechimina nembudzi yayo toda irevera kuti munomumu pasi paita zisu pasi paita sei pana tinotangidza kutonga mumwe hama yako nditembopi yange hausere hausere kwatoziya kachira hama yangu saka ndikutonga hama dzangu muno ndokubatsira mese muzive kuti chimina achitasi iwe mukadzi womunhu waunotanga uchimutanga sei vangana sina rohwa muno sunzaimauva mungooneko vakawanda uda mukadzi womunhu ari kuchengerwa nomumwe munhu iwe wavanyanyopisa zvokudinai zvokuti iwo vanhu vese vada kukuteerera muisirei mombe dzake inawo ana handisomboita zvimafani munhu anenga mukadzi womunhu hane yangu ndirova izvo ndogara ndisiboka ndotorerwa bunzo ramba chidiwanire vaizotema iwo wamboti kukwasha akarorai mukoma wakarorani wakarorani mwana mukoma saka wazooti wakabika vanani vari kumhanya ndidaka rimwa zvinotunoda kuvagogodza ngabva uyu ngatipedza ngaende kuseruku unonyeka ukadzoramba enda nomumwa mareza mari yacho tuda hafu izvozvo ndokunonzi kutonga nokuti vanhu ava kuti akuita sei siyai chikombo nikombo chamuda kuita mumwe munhu chakaipa toparadza munhu enda unosaina ngachira zoti vanhu vese ari kuya kumwatiwoko
wamboita sekuzokopa hakuna wokopa kwendoruma apa ndopauzadza danga ndiri kungonzwa kuti kune vamwe kuti vasati vauya mapurisa garai pasi kuita sei kuvane vana yapera inoyariniko naizvo tembu mutsvaga nguda kwekare basi aiwa chikomba chikomborekaibaoda chokamba isemtatoro anoaingombe mbiri dzimwe dzacho dzinozotuma zasi dzakumbira dziye tinomupakachira asi tuzvatokuturachi bhiki yangu nemushauri uyo wauku kupaserengeto ndinonanaireuya mazuva anteera shopu inovhara iyoye inotsvaga mari tapedza naiwa azingasi mari yanyamarokookuivakurazvinoramesa vamwachipanga vatonga nyaya izvozvi manje vabatwa nezvikuitika sandokundokusiye mari yava chimira muchida rinonayate anzvatikokuwa nemombe nembudzi ichifamba irererwo isabati hama zvatikokuta zvizvikani zvitatu tapedza naisumuka wendi